Tinokukwazisai muri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva. Nhasi unoka tiri kuvaera moyo kumakomo enharira. Vati ngatiise musoro pamwe chete mushure mekunge vachiona zviri kuitwa nemaChina mudunhu mavo. Mapfupa sofa awanikwa ndevanhu vanokwana kuita 7 vakare kare. Madzitateguru akufukunurwa. Mvura inganaye here munyika. Zvakawanda zviri kuitika mumakomo imomo. Naizvozvo vati aiwaka ngatigarei pasi tionesane kuti zvofambiswa sei. Ndo nhau iripo muzuva ranhasi taakukupai zvimwe zvezvataurika mumusangano iwoyo. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese kamhuri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Ungana kudai madzinyamweda tina changamire vedu vari pano. Inhau yekuti sango ndirivaira moyo vana nyamweda ino ndori nechivanhu chedu chese. Kana kuti atonzi mambo Nyamweda anonzi Nyamweda wenharira. Saka nharira dzacho ndidzodzi. Zvino nhau iri pano ndeyekuti iyo taita dambudziko neshamwari dzenyika idzi vaChina. Makomo edu akuputidzwa. Muno makararo dzimwe hama dzedu zvakare. Saka ndingati ndo donzvo hombe raita kuti tiungane pano timboonesana toita sei. Tine ziriwarira muchembere zvakare uko rakaitwa zvimwe chetezvo. Vakabva vapinda nepakati chaipo. Saka apa pane nzvimbo yavakanga vanzi namambo munoshanda apa uku muSabato. Saka kune makuva emhuri dzavanizwa Nyamweda. Zvino maChina yakazochinjana nevakatanga kuuya vanga vachiziva vamurawo. Vakauya vakanonga vakatenga. Unoziva ukatenga kambani unongoti kandatenga kambani kana usina kutaurwa unzi unodai munhu akangoti ndatenga kambani. Saka pakazoita chikadzo chekuti vakazonorova pane makuva. Saka takaenda ikoko naMP nengomana tikanoona ndokuzodedza vekumonument. Tikaenda tikanokwanisa kuidentify kuti pane atakakwanisa kuona E7. Saka kuruwa kwakati pamusoro hatizoziva pasi apo kuti pane remamwe. Nokuti matombo aya akaita se akaparara zvokuti hapachakwirika kuenda pamusoro. Saka takakwanisa kuwana ari mumasaidi nemamwe anga ari pamusoro atakanga tamboona. Havana kubatwa iwayo. Saka ndo zvinhu zvanetsa manje kuti zvinotoita sei. Madzuru iyi mhosva yatoparwa kai. Ivo vapiwa nzvimbo varambidzwa uku. Vakazvitenda kuti vanhu varambidzwa. Vakatenda mashoko aitaurwa kuti nzvimbo iyi inoyera nezvekuti. Handiti izvozvo chaizvo. Vana zvimba vachizvinzwa. Yes, varipo vachizvinzwa. Vakatenda kuti vanhu vari kutaura izvi varidze nzvimbo. Chokwadi chaicho. Nokuti vakatipowo dhaiwe naminista wacho kuti
avakufambirei kuimbi munotouyeko vakauya vakabva varambira honza apa apaite zvamuroda kuita izvozvo. Pane ukoshwa kuti papa pane zvinhu zvirimo mukati mune vanhu. Ndinoona sekuti ipapo hazvisisinei zvazvo ndo patinogona kukorekta nhasi. Pangadai paripo patakaona kuti vanhu ava vari kutinyangira mangwana vachatikwadza. Ndizvozvo chaizvo. Dai vasina mbobvira vakapuwa anything. Handizvere anasirori. Asi zvisinei panguva yacho zvaita kunge zvakanaka. Asi tisingazivi kuti mangwana vachatiita si vachatikwadza. Nhasi vakutikwadza. Handiti. Ndopataichida kuti mujekesere mhuri nekuti kuungana kwataita muno panapa nhasi mhuri yese ichaziva kuti taungana pano uye taburitse chii. Handiti. Toenda way forward. Hapana nguva isingasvike. Kana nguva yavo yavakaita zvinhu zvavo vachifungidza kuti vari kuenda kumberi kwatiriwo inosvika yekuti tisumuke tisumudze musoro kuti aiwa zvakwana kwamakuenda uku kana maakuti fugurira hama dzedu ungaone zveshuwa baba vakarara apa vasina kupfeka zvingaite hazviite. Saka ndo zvaakuitika kaizvozvo nekuti ukaona mabhonzo emunhu zvoreva kuti munhu akashama hazvibvumirwe. Saka kutiisa muchoto chaimo isusu hatizoiziva kuti kwamuri zvingareme here kuenda direct kune mukuru wenyika, nekuti mukuru wenyika kana zvichibuda zvinotaura kuti anotichengetedzai nzvimbo dzenyu. Handiti kune nhau yeemplacement yakatanga 2008 up to now haisati yapera. 2008 amugave vainge vachiri muoffice. Handiti asi vakaisiya yakadaro nanhasi haisati yapera. Emplacement zvoreva kuti izvo vanhu vakange vatorerwa nzvimbo dzavo nevarungu ngavaite sei? Ngavadzorerwe nzvimbo dzavo. Handiti munzwisa. Iye zvinezvi chinoshamisa ndechekuti kwazvimba vari kuzvipa masimba ekuti nzvimbo ndeyedu, nzvimbo ndeyechi, asi nzvimbo iyi vakaipuhwa nani? Zvinezvi nzvimbo yese iri pasi pehurumende. Handizvizvo. iri mumaoko mavo. Varita zvavari kuda nayo. Saka ndo patiri kufaitira ipapo. Ndizvozvo tiri kuti tichifunga kuti kana vakatodhemeji yadambotaura kuti vakatodhemeja pani. Imimi makuvaya makaita sena zvaitika rosvondo rinerika izvimo. Saka ndo patakazoti isusu ayo sinzi mati muri kuuya kuti mugara pasi tisataita anything tomboonesana nekuti vanhu kana vadaro vanofanira kutoka kakuripanga panotoda kutetwa chivanhu tokumbira aiwa ndaifunga kuti mboziya zvakadaro zvanga zvirirai nokuti tikatanga tagadzirisa hazvizofamba futi pamusoro inofunga kwangu ininika zvinhu pakadhemejwa kudhara. Chokutanga ndichokuona kuti tingaite sei kuti vamire zvavari kuita. Ndizvozvo zvataura. Chechipiri then tozoona kuti izvo can we get restitution over the damage yavakaita kare. Nokuti tikangoda kuti ngavagadziriseka iye zvino vakasvika vakaviga vakanopwanya futi. Handiti can we find a way yokuti vamire zvavari kuita iye zvino kana iri a particular place kana iri the total operation zomira? Is there any way we can try and fight as urgently as possible for those people to stop doing it? Pane zvisina kutaurwa na takaita meeting na Minister of State na nejob National West. Ndozitaura kamuti. Tatitobatsirana zvangu zvawandira. Takanoita meeting chinwe nediscover. Mukazobuda shoko rekuti mimi chienda munoita sei? Munogadzirisa. Enda munoonesana verudzi nemuchaina kana matadza kuwirirana modzoka kwati.
iye ainge aripo here muchaina anga aripo aitiwo kudii iye haana cha because iye haasi kuita nharo atotoitsaona ndakasangana nayo iye haana chakaipa chari arungoti ndisorovherewo nyaya iripo nokuti vakangotengeserwa kambani havana but tiri kuti kugadzirisa nyaya iyi zvinhu zvinogona kunzi makuva akubviswa but problem iyoyo richapera here kana ticharamba tichiti apo paitika chakati because already kuzuruware kwakaputidzwa apo pacho mamamitaura handi pane mamwe here futi machaina ariko inini ndai sekufunga kwangu Zururi ngati kuti isusu machaina muno munzvimbo yenharira kwete nekuti nzvimbo yese ine makuva hapana patinoziva nepatisingazive mune makuva nekuti vanhu vakagara muno kare vakatsakatikira muno mukarekare saka kana munhu akatsakatika 100 years ago anonzi ngachi kutaura nyamweda ndeyekuti panonzi pakuitwa consultation nekuti pakuitwa project imamubvunzo ndizvozvo unonobvunzwa chizvi wosaini imamubvunzo ani mapanzvisa saka tiri kuti isusu kuti zvinhu zvedu zviite kune zvida kugadziriswa kwete izvi zvatiri kuona kune zvida kugadziriswa zvekuseri kwezvo because panofanira kukonsautwa munhu ari kuziva kuti apa pane ndizvozvo zvino ukakonzauta munhu asingazivi because hakuna project inoitwa pasina kuitwa environmental impact assessment inosainwa nemasabhuku nemadzishe nemakansela saka uenda tinoramba tine one problem ngatigadzirisei chakonzeresa kumusoro kuti timbokwira kumusoro kana takwira kumusoro kana paine mibvunzo inobvunzwa tofanira kunge tichipindura nekuti tisinokwanisa kupindura tisu varidzo venzvimbo zvese zvatiri kutaura munotaura kuti zvimba anokwanisa kuzvipindura here aiwa haakwanise kuzvipindura hapana chaanopindura tisu chega tinokwanisa kuzvipindura takaendako kaisi naZururi kwake uko kwaanogara kunonzi kuiba mbingo bhangeti mapurazi ekubhangeti kubhangeti kupurazi kwake uko akati ndiri kutevera haana kutevera pano kana kuuya kuno haana anenge achiziva kuti nzvimbo haisi yake akatotaura vanhu akatoti aiwa tiri vavakidzani zvandiri kutaura tiri vavakidzani aiwa ndogona ndikatadza kuuya ndogona kutuma munhu anouya iko hapana waakatuma kureva kuti kana imi mukamuti uyai tisangane handisautanobvu hatombobvunda anoziva kuti zvakaitiwa izvi hazvizvi pachokwadi ndezvekudzvanyirira constituency haizivi boundary ipolitics dzaovareba traditional boundaries dzinozivikanwa dziri chief hauchengete rudzi rwako chete ndizvozvo handitika panoita dunhu rinenge rine vanhu vakati dunhu rine vanhu vakati saka chief anofanira kurespekta dunhu revanhu vacho toti isisuwo right tiri pasi pani pazvimba handitika zvimba anoziva kuti akachengeta manyamweda aifanira kunge asina kupa mutemo wokuti endai munoita zvakati asina kutaura vanyamweda because vanyamweda ndo dzinde ravo ravakaiga vanhu vavo vaifanira kunge akakonzauta isisu to give the go ahead saka zvoka tichitafanike kune kumanikidzwa kunzi vapei chete nokuti takavapa nzvimbo iyi tinoona patitendera ndo nhau yamaona yakaita kuti kuitwe mamiting nemamiting pasina chiri kubuda zvataurwa nanyamweda izvi ndo zvichete zvinhu zvatingatomboti tiri ngatiite ipapo totangira kumusoro uku mukuru kuti azive nyaya yedu nokuti takamboenda tese namudana nyamweda tikaendesa mapepa asi hatina kananzi atakatakumira saka zvataana mp tikuti isusu ngatimbotirayai chani chinhu chese chotapana pachinotangira tombopawo kuti urati chimboti maisira vakadai chimboti maisira vakadai ndochirongwa chitanga tiinacho mhuri yezimbabwe ndofunga mazviona ndosaka ndichigara ndichitaura inini kuvaera mwoyo kuti vanasekuru vangu kungwara makangwara samunonyatsongwarisisa nekuti honai zvaakuitika kumakomo dai makatipa isusu vazukuru kuti tungamirai makomo enharira hapana kana muchaina hwana amaiona ikoko naizvozvo honai magarira zvinhu zvaakuchishata kamanje mvura ichanaya sei
miti iri kutemwa naivo mabvakura ava ko handi ndozvamakaendera kuhondo here kusunungura nyika maakusungirira zvakare futi here aiwa ngavatsvagirwe kusingaere voita havo basa kana hurumende yati yes ndizvozvo asi ngavatsvagirwe kokuenda kwete kungoita bvonyongera kungoti bata dombo utoti apa ndo pandakuda kuita chakati aiwa handizvo izvo taramba munyika yababa rangu zita ndinonzi Andrew Neshamakasakanei mune zvimwe zvirongwa zvatiramba tichikupai. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga. Yeah.